welcome to Celebrity Gossip Exclusive. If this is your first time to come across this channel, please don't forget to subscribe, like and share. So as I told you before, ndini one mufesi pazimba ane makuhwa kudarika vanhu vese vechikadzi. So there's this issue yevideo riri kutrenda pamhepo. Read this girl and kuti vanga vari papati here kana kuti vanga vari pachimuri kuita kunge papati kunge muclub. This girl aitamba but zvaitwa zvacho ipapo handina kana neremuromo mana kufara hakukanaka. Ini inokurudzira kuti vanhu vanofanira kufara but pane kumwe kufara kunozopfurikidza mwero. So because pane dzimwe nzvimbo dzangakutambisa tambisa so kana dzangangobata bata dzingangofanira kunge dzichingoonekwa pakazara vanhu dzingafanira kunge dzichitambiswa pakazara vanhu pakaipa. Iri vhidhiyo roda kuti muzvionere mega guys. The voice is now yours in the comment section. Don't forget to tell me what you think about this issue. Ndiudzewo kuti munozviona sei but amana ndo mafariro acho here ndo zvere zvinofanira kuita zvanga zvakuitwa nemusikana uyu but kufara kwakanaka ako amana tikuramidze farai but pane muzofurikidza so pane zvimwe zvinhu zvingori off, pane zvimwe zvatingafanira kuita kana tichifara.